vanhu ndikaona chiti 5 ndikatoseka ndega kuti anozozika nosezvo aiwa handinakumwisa ndaidzinza pafoni ndikatoseka ndega kuti ndaziva nosendaura ana tetoke ndakatoseka ndikaitoshandisika 5 iwo nokwana ivo aiwa handina shuwa iwamwisa ndina kokurepa wairepa kaivo kana ndakarepa kama ndakarepa ndakaputirwa handiziziva mhuri yezimbabwe ndienimo zvitsva uyo akabatwa nemapurisa ayo aishanda pamwe chete nemauto ezimbabwe national army muoperesheni yakaitika kubva svondo radarika apo vakanga vari kutreka mukomana uyo ari kupomedzerwa mhosva dzekuuraya vanhu vanodarika 10 kunharaunda yeguruve. Asi panapa ari kuratidza mukomana uyu kuti iye ari kuramba dzimwe nyaya dzekupondwa kwevanhu dzakaitika kuguruve. Iye ari kuti inini chandakaita ndechekuponda vana tete chete, zvevamwe ava handisi kuzviziva, uye kuti akanga pane dzimwe nyaya dzekurepa ari kuti kana zvakaitika dzimwe nguva zvakaitika ndakaputirwa. Asi mubvunzo uripo ndewekuti enimo zvitsva uyu ari right njere dzake dziri kukakata zvakanaka here? Ndizvo zviri kunetsana. Mapurisa vari kuratidza kuti vari kubvunzana, vamwe vachiti aiwa kana achitaridza kuziva zvaari kuita izvi kureva kuti pfungwa dzake dziri normal, asi mumwe ari kufungidzira kuti hadzisi normal nekuti kutaura kwake ari kuratidza kuti dziri kurasika. Ari kuseka achitaura kuti ndakatoshamisika ndichinzwa zvava kubuda pamafoni akuti ndauraya vana tete, ndikashamisika kuti vanhu vazviziva sei kuti ndini ndauraya. Ari kuti zvese zvaiitika aizvinzwa pamafoni, uye kuti chikafu aitoenda achindotenga kumashops odzoka oenda kundohwanda, pamwe chete nekuti akanonga goridhe. Ndokutaura kwake anoti ndakanonga chipisi chegoridhe pandakatiza, ndo goridhe randakatengesa kuti ndinge ndichiwana mari. Kwacho kwaakanotengesa goridhe havana kumuziva here, havana kumurekonaiza here, akatumani? Uye paienda kundotenga chikafu vanhu vaisamuziva here venharaunda yeguruve kuti uyu ndiye murume ari kutsvakwa? Ndo mamwe mashoko, ndo mimwe mibvunzo iri mupfungwa dzevanhu vakawanda zvichitevera nyaya yekubatwa kwaenimo zvitsva. Ndo mashoko muri Zimbabwe aripo maererano nenyaya yemondi yekuguruve, mondi yanga yateraraiza vanhu venharaunda iyi. ndovanhu ndikaona chiti 5 ndikatoseka ndega kuti anozozika nosezvo aiwa handinakumwisa ndaidzinza pafoni ndikatoseka ndega kuti ndaziva nosendaura ana tetoke ndakatoseka ndikaitoshandisika 5 iwo nokwana ivo aiwa handina shuwa iwamwisa ndina kokurepa wairepa kaivo kana ndakarepa kama ndakarepa ndakaputirwa handiziziva anokwana izvo but pfungwa dzake dziri wezvisidzo andara matiziro angaita munhu anoratidza kuti waya angasingaite direct confrontation waya angasingaite direct confrontation nemasingle force angachitiza angachitiza apa naitiziva kusaka chikafu baba imuziva angachikupa chikafu ndiani ndainotenga mushonga arikupa chikafu mari yacho waiwana ndakanoka gold. Wanoka gold? Ndanga ndakakura funga nechigumwe changu sei nopinge ndoraka mhaiso nechikopokopo zananga mhaiso nechikopokopo ndorakanuka gold. Pananga mhaiso nechikopokopo tuso panakasuka ndikatosika ndikati I like ndikati ndika ndikatoti like but iwe like uchiuraya vanhu ndikati hapana zvichaitika ko vanhu vaiuraya vaivaurayirei anateta wangu ndikavanzi vachinitaura kai saka zvaitize pakuurayiwa ndikati kuvauraya kai
Sakuraya kwanga kupedza nyaya. Ndikavauraiwa vachantaura kana kandazikanwa kuti ndingoenda kugara kusitini. Oh.